Mazimba mafesa angu right enda zokandi ne update ye RTGS ragazo chinja zita rakunze zigi anzi zigi zinodzi Zimbabwean gold same mario imakaona jisimbizo simbiswa ikatanga kutoendezwa naye kumasoya kuno explain vanhu vanhu vakawanda unongoona chinja kanyine kunyanya kusimbiswa so unoona kuti ndoti haijinji ninge chikaita kakunete ndikungosimbiswa kwakanyanya bozi chinhu chisina nidhi kusimbiswa tasazvo zvakaita US zvese haratina nidhi kunyanya kusimbiswa zvakanyanya rango pinda chingurwa but anyway inyaya dzedu dzemudanga dzetipot country yedu ndosaka kuchona tichidzitaura neshona kuti dzipererere kwatiri kuno kutipot country toonesana kuti zviri kufamba sei nyaya iri panapana update ndana nayo ini update yandasangana nayo ma streets e social media ma streets emari idzodzo pari kutaura kunzi RBZ haina sure kuti mari iyi according to the statement rakabudisa kuti haina sure kuti mari iyi ichange chitenga petrol muno muZimbabwe if you go on social media kwatasa vanhu vakaita sana Zim Select News apa kasiyana siyana unoona ma statement ari kutenderera ari kunzi abva ku RBZ ikoko pari kunzi havana chokwadi chekuti mazigi iwaya achatenga petrol kana kuti fuel zvinova zvinhu zvichitanga kukonzeresa futi doubt kuvanhu manje kuti but isusu tiri kuti tani mari nyowani yonza kuti tenge petrol saka zvekuzonzi mari iyi ichange ichitenga kune dzimwe nyika zvichagumira papi how far zvichazoperera papi because kwadotarisa kana kwacha rekunana nengereke noko rinongotenga petrol munyika maro because ndo zvimwe zvezvinhu zvinotiita kuti mari iyo isimbeka mari ikatanga kutenga zvinhu zvakaita sepetrol zvakaita sechichi but anyway it's a topic for another day tichaikondicha zvekuti tionesana ndangoti ndinguva nemi panapa ndingoonesana nemi kuti aya mari iyoyo hanzi petrol mahwani havana chokwadi chekuti ndingange chitenga kureva kuti havana chokwadi chekuti mari iyo ichange yakanyatsosimba ndo zviri kubuda panapa but anyway imari iri kungosimbiswa but at the same time iri kuti iri kusimbiswa uku vari kutaurawo zvavari kutaura ameno musuro ndo vakabuda vachiganzira mamani chenja regedza tondoti zvichasvika papi zvichaita sei panyaya iyoyo because hazvisi kupera mushi.